Ini ndinodawo kureurura kuti ndakavakisa imba yangu nemari yemadrugs. Pakutanga handina kuziva kuti ndatopinzwa mune zvemadrugs. Ndakazozviziva kwatopera nguva kuti zvandiri kutakudzwa madrugs, and by that time it was too late kuramba kuita zvemadrugs izvi. Ndakaita 4 trips ndichienda kuBrazil, but ndoda kutenda Mwari kuti pandaifanira kuenda kechi5 ndakarwara zvaiva so serious zvekuti ndakadzokera kuZimbabwe, because munhu wese aingofunga kuti ndava kutofa. Saka kujoina kwandakaita izvi zvemadrugs, ndaishandira mumwe muNigerian parestaurant yake. Saka everyday ndaipiwa kaplastic bag kairema ndonzi ndiendesa kusaluni. Saluni yaiva yake, asi mukadzi wake ndiye aiva like a manager ikoko. But saluni iyi was very busy kunyanya mapurisa aigara achisvikapo. Vongopiwa mari inenge yakarongwa iri ma200 rands 200 rands. Saka ndakazoti ndoda off kuenda kumba kuZimbabwe. Ndipo pandakazoona matrue characters evanhu vandaishandira. Ndipo pandakazoona matrue characters evanhu vandaishanda navo. Vakandiconvinza kuti ndiende kuBrazil, but mudumbu mangu maive muchirwadza. But mujaketi rangu randakanga ndakapfeka maive muzere madrugs akaiswa mumacondoms. But ndiri paairport hana yangu yairova. But from Otambo to Sao Paulo ndakaona kuti kune vanhu vaitoziva kuti pane munhu ari kuuya. Ndainge ndakapiwa instruction yekuti ndisabvisa leather jacket raiva rered, hanzi ndiro raiva sign yekuti ndine zvandakatakura. Saka pakusechwa ndaingosechwa nemeshini yakadzimwa. Ndobva ndadarika. Then pandakasvika pane pandakanwiswa ndikarara usiku hwose ndichiita running stomach. Pandakazodzoka from Brazil ndakapiwa mari ndikatenga stand kuma-outskirts ekuHarare. Then other trips ndikavaka nekutenga Honda Fit. But all this while ndaiva ndatova nhapwa. Ndaisabvumirwa kubuda mumba. Taingogara takakirwa mumarooms amunenge muchigariswa muri 4 per room. Ndinoda kutenda Mwari kuti handina kuzomanikidzwa kuita zvekutengesa muviri wangu. Laki rangu raiva rekuti panguva yacho ndaiva nemalocks ainge akareba. So vakazotanga kuisa madrugs muvhudzi rangu kana ndichimatakura locally like from Cape Town to Joburg or to Durban. But on my 5th trip ndakarwara zvisingaite. Vakamboda kundisiya kuti ndifire mumba, then vozodhamba body yangu. But vakatya kuti ndaiva munhu aive nemapepa ekugara muSouth Africa. Saka vakazongoita plani yekunondidropa kuChristian Hospital. Saka after some days ndainge ndava kuwirirana neumwe nesi ndikamukumbira kudischargewa. But I had to bribe, ndiko kubuda kwandakaita. Then ndikabata mabhazi ekuHarare. Tiri mubhazi kudaro ndaifamba ndichirutsa ropa. Ndakazoudzwa ndava kuZimbabwe kuti ndainge ndadevelopa infection mudumbu mangu. I think yaiva yakonzereswa nekumedza macondoms kwandaiita. So nekuzofamba kwenguva mukutsvakana pamaFacebook, one of the South African girls wandaifamba naye akazondiudza kuti all the girls vakaenda kutrip yawakamisa vose vakasungwa. Vakatongerwa maximum ye12 years nekuda kwekufambisa madrugs. Jeri rekuBrazil rizere nevana vekuZimbabwe vari kupikira mhosva yemadrugs. And chinorwadza hama dzevanhu ava, they will never know, because kana uchikwira ndege vanhu ava vanokutorera mafoni ako ose 2 weeks before your journey. And also hanzi now zvavava kuita paflight 1 vanoisa kana 5 girls vanenge vakasenga madrugs, then vanobva vaita tip off kuti kune vasikana 4 vane madrugs muflight number yakati. Then muchingoburuka ndege mobva matosungwa moburitswa panews. But one wenyu anenge asina kusungwa ndiye anenge atoitirwa dhiri kuti adarike. Vamwe 4 ava isacrifice yekuti vaburitswe panews. Then public yobva yafara kuti mapurisa ari kushanda basa rawo nemazvo. Saka iyi ndiyo secret yangu. Deep down I'm scared nezvakaitika pandiri. Please let me know kuti ndingakwanisawo here kurarama life yakanaka ndichikanganwa zvakaitika muupenyu hwangu izvi.